kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichiwera pasi mnin'ina bata Kulen TV. Hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachivhidhivhidhi chenyu chisina fiye kana favor. Kana wanoona ndatouya kudai so ziva kuti pane zvinhu zvinenge zvichiitika, panenge pane majoka anenge ari kukandwa ende inini handingouye mahara. Ende kana wanoona ndatouya kudai so tanga nekutolaika this video izvezvi so kuitira kuti nyaya dzacho ndiite dzekudurura because ndakaremerwa pa1 gig wangu wandinawo. Iko zvinezvi ndikutambira shoko. There is this guy anonzi Baba Jukwa. It looks like he is back kunge musana adzoka zvekare kunomwachuka achimwachura. Pane zvinhu zvakawanda zvekutaurwa nezvazvo iko zvinezvi. You know, most of these things are asima prophecies, but vamwe vanoti umwe akaudzwa hondo nemurwere wepfungwa akamushora kuti anorwara. Zvakawanda zvinenge zvichiitika. This guy is back. Vanomuziva munguva yana Mugabe yeya madays ekuti aivhura hombe. So nhasi nyaya iripo iri kupisa panapa. Ari kutaura kuti Sanyatwe soon to be buried at Heroes Acre. Count the dates carefully. I always wondered why people accept Mnangagwa money. Walton is losing not only his house but his wife and even his life. Let me also tell you what they are hiding. Sanyatwe was poisoned soon after receiving that money from Tagwire. He needs to get a checkup for cancer they injected him. Mr. 45 Degrees will soon be buried at Heroes Acre at a 45-degree angle thanks to the money he touched. Mashoko ari kubuda panapa. That guy wacho ayaya anozviti Baba Jukwa ndo zvinhu zvaari kubuda ari kutaura. Pakaipa nyaya dzacho dzakareba akumanaka handidi kukunyeberai. Kwanza nyaya dzacho dzakutanga kubuda mabudiro aya isu ndo patinobva taremerwa toti ari kuti chiko munhu kuti vanhu vazive kuti next time. I always tell people kuti hakuna chinhu chinonzi chemahara humwe uranda hunouya nekuda kugamuchira zvinhu zvemahara. Iwe mulaifi ukaona zvinhu zvinongoya nyore usagamuchire, shanda wega nesimba rako wobva waningirina. One day is one day unobudirira zvinoita chete, not kuda kungopuwa zvinhu zviri free mahara azvibude. Iko zvinezvi kutotaura kandiuteta nemi. Walton is now outside Zimbabwe, abuda atonanga kurehab. Mareasons akawandisa. Makamuona kuti anga akaputitswa akabholonjwa maziso akazvisviba like zvinhu zvaiita zvezvi. Hazvisi something, hazvisi zvinhu zvokuti zvinongoitika just like that. Munhu akanga akatoonda ne1 day iroro. Munhu wekuti nguva zhinji maingoziva kuti achakasimba achiita yaaitoita yeye achifamba akapfeka zvibandidhini zvake zviya achibhamba. But zvese izvozvo ma1 zvinhu zvatoenda nepaside. And ari kunzi zvoni according to masources ari kubuda kuti this young man haasi kuzoluza imba chete asi ari kuluza nemukadzi. And haasi kuzoluza mukadzi chete asi ari kutoluza neupenyu hwake futi. Ndo mamwe mashoko ari kutenderera because ukada kuzobatanidza nyaya dzacho uchanzwa kuti kumashuro kubaitotaura kunzi zvoni kana ari nyaya wemudhara uyo aripo uyo zvekuregerera vanhu izvo haisi staira yake, haana nguva yacho yekuregerera vanhu. Nezuro ndakaona there is this guy anoitawo zvekungoitawo zvemuZANU-PF izvo anonzi Taurai Kandishaya anga akatonyora kuti sorry yakaperera kuhondo, kureva kuti ndo hunhu hwavo vanhu vacho ivavo. Saka unoona kutofunga kuti wati sorry vachakuregerera and then mangwana vodzoka vokutangidza futi kuenderera kunoitika. Hanzi ndaida kucleana zita ranhingirikini vanenge vakutotaura kuti iwe unoklina mazita uri cleana here uri manzi matanyera uri chii chekutonzi unoklina because pane panyenzi wati disrespecta isu tichikudedza wakufumura zvinhu zvese because a lot of Zimbabweans vaida kuziva kuti saka uyo akamupa imba nepanyaya dzei achimbopirwei zvanga ambonyazoita sei chaizvo chekuti tonzi munhu anosvika pakutonzi munhu apuwa imba. So it's something chekuti anga atori ma1 chacho we can't hazvitaurike kuti munhu anzi akatokutoto munhu atonzi akanzi akatopuwa imba yekuti anyatsoita sei. But ndo zvinenge zvichiitika, ndo zvinenge zvirimo mumasekos macho mumo. Saka isusu tinobva tangoya nadzo nyaya dzacho hatinyanyoda kuteerera tichingonosiya dzakadaro. Tinobva tangomhanya nenyaya idzodzo totoonesana nemi kuitira kuti mimi pane zvimwe zvichazouya zvichazoitika munenge makuziva kuti zvinenge zvakuzonyatsofamba sei. So ndiri ipapo muri yeZimbabwe ndiri kusangana zvekare neimwe nyaya iri kupisa yandiri kuona panapa yandaona kuti zvakare yakakosha kuti tigare tauya tangoiti 4 tobva mangogara muchiziva futi kuti zvii zviri kuitika kana kuti zvichade kutora nzvimbo. Zesa kuna vanhu vese vanoshandisa zesa, especially those who are in Zimbabwe. Mahwanenyu
komana gore rero masola muchatenga zvenyu ndikukutaurirai ende ichatoita nguva yemasola pari kunzi zesa richanetsa for 44 days achinetsa magetsi. I feel sorry for vanhu vanochengeta muriwo mumafiriji. Life yacho handidi kuti balance handiti ndizvoka, but I feel sorry for vanhu vese vanochengeta muriwo mumafiriji. Ndo zvinoita kuti hazvo life ibalance zvingoenda because ukatenga muriwo yako chichichichi unongochengeta ukatenga in bulk zvakachipa than kutenga mbijana handiti pane kutenga unenge wapekwa nevanhu wewe handiti kana kuti woenda kubucha every day uchipimisa mari 50 rand I don't know kuti Zimbabwe munenge makushandisa munenge wepondo amene kana uchiri kuwanika, but ukangosvika ukangoti now ndiri kudawo kana we 1000 rand kana kuti ndiri kudawo kana we $50 zvinokwanisa kumeka sense ungosvika uchingozadza fridge yako kawani. So panapa pari kubuda statement riripo panapa pari kunzi Zesa Holdings wishes to inform its valued stakeholders that Hwange Unit 3 will undergo statutory maintenance from 10 September to 24 October 2025, a planned outage of 44 days. This exercise is essential to enhance the unit's availability and reliability during this period. Hwange Power Station will maintain 4 units in operation to support generation. We sincerely apologize for any inconvenience this may cause and greatly appreciate your understanding and continued support. Zesa Holdings remains committed to improving supply reliability and ensuring a sustainable energy future for all our customers. Ndo iripo nyaya iri kubuda panapa yatiri kutambira. Saka I feel sorry for vanhu vanenge vachishandisa ichi chinonzi nigiriki icho chichi chinonzi Zesa, because ma1 pakatoshata kwatona zvinhu zvanayeso anenge atori ma1 ibande chero bande rekuti rinotopisa. Imagine uchigara madhezi ese waya uchinziwo ungori murima unosvika kupi? But ndo zvazvingori, and I see a lot of people are celebrating my number plates and zakadzika chichi, their style rinongogara ingori 1 iko zvine zvari kutoningina ndanzwa vanhu vari kuchema futi vari kuti Econet yanzi yatanga kukwidza bando rayo what vanhu zvakawanda zviri kuitika. People are going through a lot and is what why kusiri kupindirawo kana vamwe mabusinessmen vari serious nekuda kuseva vanhu, because vanhu vakaita sana ningirina vakabvira nazvo kare ende vakatosvika pakujaidzwa zvekusvika pakukura nazvo. People like ana Econet vakakura nazvo zvekuti iye anongoziva kuti inini ndiri kuda mari chaiyo. Saka iye paanenge achingoda mari anogona kutointroduce chimwe chinhu softers imi mione kupusa mototi ari bo munhu zvaataura zvacho zvitori right. Regedza titese regedza tikwanise kunge tichingodairawo zvaari kutaura izvozvo muchingosapota wose business, but business rake kwarinozopedzera raenda rinopedzera ratosveta mese mari and in return hapana kana anything chaunoona achiinvesta munyika imo matotora mari achinoita zvimwe zvinhu zvelife yake kwaari kutozviitira izvozvo. Ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichizongorwadza kuti imi. Saka alright, after all the support unozongomunga uchingonzi uri kungoomesera vanhu itype ipi koyo mukuita zvekubatsirana kuti vanhu ngavarwadziswere chii chakadaro ichocho handiti mukuzviona. So zvakawanda zvichiitika ino ndikatanga kutaura nyaya idzi I don't know kuti ndinopedza nguva because ndinongotoda kutongoramba ndichirova ndichitaura ndara kusvika hameno. But without wasting much of your time muri Zimbabwe ndoda kungozivisa kuti kana uchingori muSouth Africa iwo uchida kuregisterwa company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit ungori nepassport yako iyo iri valid zviri easy. Zvinoitwa nemunhu anonzi Owen ane company iyo inonzi Education Research. Torai ma screenshot, torai number dzake, taurai naye mubatsirwewo pane maproblems akaita seiwaya, because zvinhu zvese izvi zvinongoda maprofessions kuti utozoti uyu ningi ndiye anorelya neizvi ndo zvavanorelya nazvo maspecialist. Saka izvo ndo zvavari specialize nazvo kunyanya pakambani yavo. Kune zvimwewo zvemabookkeeping zvimwe kana makuda kuzobatsirwawo vakavhura makambani muri kunesekana munokwanisa kumubata, but inini for now ndiri kumborekomenda kuti vanhu endai munobatsirwa maproblems akaita sekuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account. Zvinongodawo makambani kuti akuitirei, because ukada kuitirwa neumwe munhu nje mangwana unogona kuzochema. So kuti usacheme chigara mabata Owen ane namba dzendakuisirai pascreen up. Zvanhasi ndatopedza nemi so